Hello guys, welcome to Saint TV. I am here today. My name is CarisMandy, and also please go ahead and check out my channel CarisMandy TV, and please leave a subscribe. And also, if you haven't subscribed to Saint TV, this is the time. Go ahead, Janyapa subscription button, so that we're a part of this big and wonderful family, the Saint family, a family of love. You know, panongotara nezve love, support and happiness. Saka ndizvo zvezvandadzoka nazvo zvandauya nazvo nhasi kuti tizotaura nezve kudanana pakati pedu, and tichinyanya kutaura nezve kudanana nehama dzedu dziri mumajeri oro dzakabuda mumajeri. Nekuti you know, muri kuona kuti ndiri kufara kudai soka. Kufara uku, it's a mood yandapinda after pandaona this certain video. Ndichaisa video yacho at the end of this video. Mungozvionera mega kufara kwanga kuchiita vanhu vanga vari mujeri. Pana baba vanga vachiimba. Oh my god, that man is full of energy. Like, he is so full of energy zvekuti the moment you just see him unongoonzwa kuti wow, this is beautiful. And then it got me thinking. I was like, you know, this man ari mujeri right now, and he seems to be happy, he seems to be enjoying himself, but it feels like kubuda mujeri, like kuva mujeri kwakaoma, it's difficult, but kubuda mujeri kwakutenga kwakaoma kupfuura kutogara mujeri, because it's like vanhu pavanenge vari mujeri, they end up having a life, having friends dzavanenge vatove nadzo imomomo, and pavanobuda panze manje it's so difficult, because isusu vanhu vari panze we tend to discriminate vanhu ivava, we tend to call them names. And it's so difficult now for them, because anenge atobudawo mujeri achiti ndapedza kuseva time yangu, ndave kuenda kumba kuti ndinogarawo nehama dzangu zvakanaka neshamwari. Saka zvinhu zvakangonaka kuti kana uchinge uine hama yako, uine shamwari yako yaipinda nawo netsaona yekupinda mujeri, paanonzi adzoka, try to give that person a second chance. Musarambe muchimujaja according to zvaakapara kuti apinde mujeri, nekuti pavanenge vari mujeri umo vanotodzidziswawo kuti kugara nevamwe zvakanaka kudini, chakaita kuti upinde mujeri ndeichi, ende chakashata usazochiite futi. So you see kuti vakawanda vacho vanotosvika paextent yekutorealize kuti but zvinhu zvakashata. And also vanotosvika pakutodzidziswa kuita mabasa emaoko, kuveza, kuvaka, kusona, kubika. Vamwe vanotoenda kuchikoro chaiko kutoita madegree avo, votobuda imomo vatova nemadegree. Saka it shows kuti vanhu ava vanenge vatori willing to come back and fit into the society. Saka zvakanaka ende zvakakosha kuti kana isusu tichinge tiri panze kudai soti ende ngatingodzidzai kungova nemwoyo unogamuchira nemwoyo unoregerera. Tingopa mumwe wedu a second chance, tichiona kuti ari kuchinja here zveshuwa, and kana paine paanoda rubatsiro tichimupawo rubatsiro iroro rwokuti akwanise kubatsirikana. Saka ndizvo zvega zvandangoyawo nazvo pano nhasi, kungoti ngatingobatsiranai guys. And saka inini ndichiri pakutotamba, saka ngatingorambai chingotamba zvakadaro, tinakirwe nababa ava nditika. So bye. Wow.